and especially in particular pamafriends akaita sana Hope Yogumbo ana Ian Kane, Kelly K nevamwe vari kudiaspora. The list is endless and ndingakwanisa kuitaura yese because we spend the whole day tichilista solidarity support ataiwana like mapart members honorable Mondekene, honorable Tekeshe, Fadzai Mahere, but the list is endless kusvika kugrassroots members even vari kumalocal structures eparty ndopataiwana solidarity support. Takazofara stereki tichinzwa kuti taakuitwa and I express my profound gratitude to our lawyers and in particular Mrs. Beatrice Mtetwa, Charles Kwaramba, Gift Mtisi and Jeremiah Bam. Takaroti dai vangu varipo pataime first Chimurenga ndiyana ndavangadayi vasina kuyengiwa competence yavakataridza and I was also happy, but my happiness was short-lived. In fact, I was also happy because ndiri mujere takakwanisa kuitawo master studies tichiri muRemand prison takazotora diploma republic relations and client services. Currently ndiri kuita takutopedzisa degree program bachelor of science honors in development studies. Takakwanisa kunyorawo mabhuku ndiri mujere matatu, but handisati ndavapublisha nekuti ndinoda kuti ndizobatsirwawo nemaeditors, but I'm expecting kuti very soon atanga achipublishwa ndozvimwe zvatakakwanisa. Tikakwanisawo kuitawo zvimwe ndiri mujere, taita chairperson wefootball association yemujere, ndikaita teacher we level sociology, but my joy was short-lived. Ndasvika kumba nekuti ndakasvikawo mudzimai kusisina, pamunoona kuti ndo consequences manje unlawful detention. Ane 8 months asi mudzimai wangu anga akamira neni kwenguva yakareba and taidanana taida kutombochata tiri mujeri, muchato wacho ukazokanzelewa. Handichanyo kublama zvangu nenyaya yekuti semunhu anga achiri wechidiki pamwe akarudzawo hope akati munhu anenge achida kufarawo marriage, but ndakangosvika kumba iye asisiko neproperty yese yakatakurwa zvokuti ke zvino izvi handina pekutangira. Ndofunga muri kunyatsoona kuti I'm very down, handina pekutangira ende vana vangu handisati ndakwanisa kuaccessa kuti ndichivaonawo. Zvinhu zvandanga ndakatarisira kuti ndichasvika kumba ndichifara chinzwa neukama kuti taitya kukudza uri mujeri kuti pamwe waizofiitika zvakanaka, but zvinhu zvakatoitika manje muna November sazvitori ne8 months. So ndo mamira zvakaita kuti ndakaenda kujeri ndiri married man, ndobuda mujeri ndabhachura. Thank you Kumatunga. Kuitwa neprison. It's not everything which is bad, because actually because prison inokwanisa kutoshayiwa kana mapirizi zvakaita kana separasite zvakungofanira nemumba munoshayikwa salt. Mamwe maofficers ati anotoedzawo kutorehabilitata vanhu zvakaita se-education department, but haina zvikwanisiro. Library yacho nema-outdated books asikakwanisi kuwanikwa mumasyllabus even secondary kana primary, because pane primary vamwe vanenge vachistarta primary level, vamwe secondary level, vamwe tertiary level. But unoona kuti pane mamwe officers anenge achitoda basa ravo anenge ari very competent, but zvikwanisiro pane mabig challenges yekuti jeri harina maresources and havamakoshesi. Imwe nyaya yavanje ndeye congestion, because kunogara kuchiitwa zvango maamnesty vachitaura kuti vanoda kuita kuti decongest vanhu, and tinonzwa spokesperson wejeri achiti jeri rine capacity yekuchengeta vanhu 17,000. Tisikazivi kuti capacity yavari kutaura ndeyekupa nzvimbo yekurara here, because havana capacity yekupa chikafu. They don't meet dietary scale, unbalanced meals ari padietary scale iri well defined in the Prison Act. Havakwanisi kuimita iyoyo because tutori nefood insecurity just because inenge ari unbalanced diet. Havakwanisi kupfekedza vasungwa sezvo zvakanyorwa futi in that provision.
yekuti clothing vanofanira kunge vachiwana 2 pairs dzemashotsi 2 pairs dzematrousers panongopiwa macanvas 1 pair dzinogara dzakabvaruka to the extent yekuti munokwanisa kuona mamaprisoners ukasatengerwa nevehama kana nesolidarity vanenge vachiprovidewo solidarity kwamuri. Munoona munhu akatoisa slippers kuvharidzira shoti rinenge rakabvaruka. Saka they don't have the capacity yekuchengeta even more than 1000 inmates, not 17,000 inmates dzavari kutaura. Hapana capacity iyo. Pese panoitwa amnesty pakwanise kutodikonjesa those prisons because vanobuda vacho it's a small fraction. Vanenge within a week pane patouya vakatowandisa kudarika vakabuda vacho. Yes, I have one last question. My name is Marshall Maya from Zimbabwe. You were wrongfully incarcerated for 10 years. So after coming out, does you coming out as free people, does it strengthen your resolve as a political activist when you're no longer into politics because of what you suffered? Yeah, politics, I believe it's a calling. Kana munhu achinge atopinda mujera dzawezokwanisa kutomustrengthena nenyaya yekuti it's a calling. Kuti tichida kuti tifaitire for human rights at the same time kuimprove malivelihoods evanhu. So are you still going to be political activist? Yes. I think you're also waiting for last response. Last, you may want to respond. You will continue exercising your political rights. Yeah, I think I'm more than resolved than before. I now to be an activist. I now see the need that every Zimbabwean must take part in trying to create the type of Zimbabwe we want. So my time in prison exposed me to that necessity. It gives me that resolve that I have to do more, if not times 1,000 what I've been doing, not for myself, but for our coming generation. You know, when our kids will ask us, where were you when these things were happening, what would we say? So I have an answer, I have an obligation to create a future for my kids, not for myself. Thank you. Last